way forward kana kuti ndira ndaita kuti nyika ibude mumatambo dzikwairi munyanga dzamushore ndekuve nesarudzo zvinoremekedza zvinodikwa nevantu zvinoitika taisa naurirano dzematongerwo enyika dzinoitwa pakati pemapato akasarudzwa kunyanya-nyanya yakasarudzwa iri pamberi TPC neyakasarudzwa iri pakutevera ZANU-PF ichizvimanikidza kune dzimwe nzvimbo kuti inge ichinhumbira sarudzo saka ndozvaakufanira kuvapo kuti tinge tichivhura nzira political dialogue political settlement yekuti sarudzo dzoitwa riini uye toputa sei zviripo zvisingawirirani nazvo zeki yaratidza kuti basa yatadza Asika takanzwa vaMnangagwa achitaura kumusangano weUnited Nations General Assembly kuti sarudzo dzakafamba zvakanaka. Ko ini mungatevera unenga bangoma achiridza mutinde yake. Ini makazviona kuti kana kuUnited Nations vazhinji vakatobuda mumusangano. Nekuti vanenge vachiziva kuti uyu akabangoma agoni kuiridza. Kwese kwavari kuenda vango vakiita kunge zvinoita vaya vanenge vane umwe munhu usingafadzi. Asika vamwe vanoti aiwa vachamisa vari kunyanyo paridza mavhesi vasingatore matano. Unenge ada kundibvisa pavhesi warashika nokuti ini ndakasvikwa nemufananidzo wababa vari kudenga ndozvandiri ende zvandinotenda hazvigoni kubviswa ipapo nomumwe munhu ini handina kumboenda kune vanoita zveun'anga kuti ibvai pan'anga dzenyu ndinongovakurudzirawo kuti kurasika asi handigoni kuvamanikidza kubva ipapo ini ndakatenda kuna baba vari kumusoro kudenga ndo vanondipa simba ndovanondipa uchenjeri ndovanondipa utungamiriri ndokwandinodzokera ikoko anenge asinawo kufarawo nazvo ndine urombo asi apa ndopandakamira uye ndinoziva kuti ipapa ndopane simba umwe noumwe unoziva kwaakarerekera muti unowira kwaakarerekera kwangukurutendo nekuti handigoni kurwa nehama idzi dzandinorwa nadzedzi ndisina mwari kurutivi rwangu ndisina rutendo rwajehovha nekuti ivo vanotenda zvakawanda makaona zvavanga vanazvo mari vanoti vane zvese zvavanazvo vanoti vane hasha vane mapfumo vane mapakatwa mamusero isi hatina izvozvo tinofamba najesu ko vamwe vari kuti ngapaitwe hurumende yemubatanidzwa kana kuti transitional authority munowirirana navo here isu takatotaura kuti chinodikwa itransitional authority GNU no hatina kunge tawirirana izvo asi toda kuti vanhu vawirirane paite transitional authority munyika inounganidza pfungwa dzevanhu vose inombofanira kubata masimba yogadzirisa zvinofanira kugadziriswa maeconomic reforms todhila nenyaya dzezvikwereti madebt issues todhila nenyaya dzekuti izvo zviri kunzi pane zvirango zviri panyika kutingazvigadzira sei kuvaka mabhiridhi nedzimwe nyika maeconomic reforms todhila nemapolitical reforms zviri kuwiriranwa panyaya dzematongerwo enyika governance reforms electoral reforms zvinogadzirwa mudumbiro remutemo todhila nenyaya yezeki yatambura yekuti zeki hapana zviripo pakudikwa independent electoral commission inenge isina kwayakarerekera kuitira kuti mapato ese nemapoka ese machechi nekumaprofessional bodies nemayouth groups vave necontribution kune vanhu vanopinda muindependent electoral board kwete kungeitwa nepati imwe chete ZANU-PF izvozvo ndozvavada kugadziriswa munyika muno nenyaya yekugadzirisavo kuti kuve nemalegislative and constitutional reforms anoita kuti nyika yedu pave nekuwirirana nekufambidzana pamwe chete